15 minutes. Turume deredi. Ngom. Serius eh? Good. Asiramera kana chibage teswa munda achimeri musuyoyo chinoita masuwa chinomera ndozvakafanana nebhangeri raJesu nedzimwe dzenguva unokutadza kurinzwisa rasi asi panguva inouya yatinoonana unozotenda nekuti rinenge rajeneneta ramera uya taura nezvaJesu hama yangu hazvinei kuti wakauraya hama dzako hazvinei tongokobata zvikwambo hazvinei tongokadii zvese uya titaura nezvaJesu hazvinei kuti wakadya nyama yakaita sei yavanhu uya titaura nezvaJesus tipfekedze Jesu ndavapamaupendewe nehumhombwe ungakunakidza nekuti ukadarika muminda yevanhu unotaura mbeu dzavanhu nyika inokuziva kuti ukadarika mumunda memunhu mbeu dzaini vamwe vakatorerwa namazita kuti ava ndivana mupedza zvose zvekuti pavanofamba vakapuwa zita kugura munda memunhu mbeu dzainda kupa munhu mari yese yauri kushanda yainda ndinoziva kuti wakazviita ndinoziva kuti wakazviita asi ndiri kutaura ndiri pano muvhangeri waJesu Kristu uya kutaurira neshoko raMwari hazvina ndava kuti wakadya zvakadii hazvina ndava kuti wakauraya musha uri wega uya taure zvaJesu uya taure zvaJesu Simon Ng'anga ari pachapter 8 zvakamutira nyore kusiya hung'anga yakanga iri ng'anga ichiita zvishamiso hana kurangara mabhizinesi kuti ung'anga hwake hwaimupa mari wakatanzwa raJesu rataurwa ung'anga ukapera akauya kuna Jesus nemuona mai nananzvadzi nanasisi hamudi kuya kuna Jesu here kati kataura Jesu siyai makuhwa siyai kureva siyai kuba siyai zvese tikupfekedzei hamudi here hamudi kuti nanhasi munhu anoti kana pachisvika pamba pemwe munhu anoti ainini mababa rutsoka rwangu hahuiti pamba panhingi iri hama yake unotaura pamusoro pevanhu kuti rutsoka rwangu hahuendi pamba pemunhu iye achiti mutendi bhaibheri roti kana munhu achivenga hama yekwake munhu iye muurayi angazoda sei Mwari wasina kuona kuti munhu iye izekila munoita seko varume ngaitaure nezvaJesu ngaitaure nezvaJesu mani uyai tinamwe Noa achivakareka asi akavakareka akavakareka akanga ari Mwari iwe wapuwa uchenjeri saka ndiri kuti chii kuti chivake dzimba dzedu dzinonzi Kristu tinopinda muna Kristu topuwa wisdom Solomon unoti chii anoti ari pachapter 3 verse madzimambo muranda wenyu ari pakati pevanhu vazhinji wamakakadza kuti aite mambo hana chaanoziva hagoni kutsaura mhosva kana kutonga Mwari wangu chimupai uchenjeri hanzwa zvoita Mwari zvikanzi Mwari vanoti kutaura kwakadaro kwakafadza Mwari kwakaita Solomon zvikanzi Solomon zvausina kukumbira kuti mazuva akawande zvausina kukumbira kuti vavengi vako vadii come on guys vaparadzwe ndichakupa zvawadi akakumbira chii waikumbira wisdom yo aida kuzodii wisdom iyoyo aida kutonga vanhu aida kuvakaimba chaiyo saka paakazoenda kunovakaimba paya akavakaimba achipuwa plani naMwari asi akavakaimba Solomon ono Solomon ndiye akavakaimba saka unoti kana ukagona ndiwagona here saka munoti kana mukagona ukanzi magona henyu mungazviti magona mune magoneswa saka Solomon wakavaka akavakaimba ndiKristu asi Solomon Matamzikwana nokuti wakakumbira chii uchenjeri
Saka Bible inoti matambudziko nekuvharirwa mumativi nekufirwa zvose tinazvo. Iwe unotorwara chama unazvenga kufamba kupedza mai ukaita unaotsvaka nariti wengotsvuku vaya vachiroya hoko dzavo unofa. Tinyepera uku nendotinyepera nekuti haiwa pamba pangu ndaisa mutsigo ndaisa mbambo yaunoisai ndeyetembarari kwadaona mbambo iyo yavaisaiyoyo haishandika dzinotorwa nani yamaprofita anoti toda kugadzira misha bati paunogadzira misha munhu yanofa bati pane mbambo 1 inonzi Jesu Kristu. Mbambo iyoyo ukairora pamusha pako hapana problem, unofa asi unopinda mupenyu usingaperi. Saka vanhu vakatora mbambo dzepanyama vasina mbambo dzomweya vakataura kuti misha yedu yakanaka, mufunge misha yedu yakatsiga, hatina varoi nekuti tinotora mapadza toisa pashe varoi anokuya anonanga pabadza achitoreva munhu hauzanyeperwa saka zvazvishandi. Iyo timu iyo inokunyepera iyoyo haina kutanga nhasi, n'anga idzodzo dzakatanga kare dzoda kunyeperai kuti musiye shoko raJesu. N'anga idzodzo dzichikunyeperai kuti munotembuka nembano akatenderwa naJesu. Ivarangara mbiri gara sama tinatsunga moyo dzasara. Hello, I'm good. How are you? Makafanana na nje nakafanana naye. Okay. Anyway, I'm recording this. Makafanana. Alright, sure. Atochora maki wakati wachitendei ukaona tendei unobungwa tendei inorama nokusingaperi nomufananidzo wokuti unogezera wageza imomo itemba woyamo wopinda muimba. Saka kuti iyo manje inofananidzwa nemba yepano pasi wozoenda muimba yako akaita sei ndoimba yemweya. Ndozvakaita vhangeri ndozvarakaita. Saka kana tikaramba tiri pano panyika tikatadza kufa hatigoni kugara munashe. Saka vhangeri inotokubaridza kuti munofa kusina muchida going to die. Hatikubhabhadziri kuti varume hamufi munotofa. Kunokutara kufa kuvata vatoti makavata ndomunoziva kuti vachamuka nezvarokupedzisisa. Saka bhaibheri tinoona zvakanaka rinotaura kuti mukadzi aAdhamu akarariswa hope huru, arariswa hope huru. Mwari vanobvisa rumba 1 pana Adhamu. Mwari havana kubvisa mbabvu varume, Mwari vakabvisa mbabvu imwe chete pana Adhamu. Mbabvu imwe chete ichechi, mukadzi achimirira chechi. Saka irinzi mbabvu mukadzi. Saka mukadzi chii chechi yaKristu. Mwari havana machechi, ane chechi 1 yakatenga neropa rake iyoyo. Saka Kristu ari pamuchinjikwa anobayiwa, panobayiwa panopinda mvura neropa. Saka mvura neropa zvinoreverechi? Mvura inotoka pachapter 4 zaJohn, mukadzi neSamaria. Dai example anotaura naye, ndaikupai mvura, mvura ndaikupa iwo haisati mvura asi mvura ndaikupa yomweya. Saka mvura yarepresenta shoko. Ropa chizvi, ropa richi, ropa chaiva chi. Yes. Zvinhu zviviri zvakabuda pana Jesu ari pamuchinjikwa, ropa nemvura. Mvura ndoshoko, yoni ropa. Mwari vaumba munhu chaita chidhori, vatarira so vanofuridzira mweya weupenyu, the breath of the life inonzi so. But so iyoyo inoda kuzotemwa futi kuti isaita mafungire so yova nespirit. Saka chavakaisa mukati momo chiri chidhori chibva chafuridzirwa, chibva chatanga kuona semwana chakatanga kubwaira. Mwana akaberekwa ka zvaanoita mukamurova kambama anopa saini yekuti mupenyu ndizvo. Saka Mwari vakasika munhu vakaisa chidhori, munhu iyeye akanga asina chinhu, vamusina mweya. Saka Mwari vanofudzira mweya. Mweya chii? Blood is the product of the spirit.
ropa ndoraiswa mukati chikatanga kuva chipenyu. Saka Bhaibheri chiti kereke yakatemwa neropa. Saka pasina ropa hapana testamente. Testament inoitwa neropa. Tugaringarowe nesu. Chapter 17 Leviticus. Musage ropa nokuti muropa mune upenyu. Saka chiri kunzi ropa upenyu ndochakapuwa munhu wega wega anenge atenda muna Kristu. Saka achiti pa 6:4 kuda kwangu kuti wega wega anotenda kuna Kristu ave neupenyu husingaperi. Kuri kunzi upenyu husingaperi iblood. Blood chi ndomweya wakutanga kufema, wakutanga kuona, wakutanga kuziva zvakaipa nezvakadiki nezvakanaka. Bhuku rochimba no right. Nokuti tinofamba nokutenda. Isu tinofamba nokutenda. Hatifambi nokuona. Right, chii chinonzi kutenda wamadhumini. Vakaverenga vanoti faith is the substance of the things hoped for, the evidence of the things not seen. Kutenda rusimbi zvinhu zvatisingaoni asi tichitenda chitarira kuti zvinhu zvitinazvo evidence yezvinhu zvatisingaoni umbo. Saka kutenda chii zvoda kutodudzirwa izvozvo. Haugoni kungotaura kuti isu tinofamba nokutenda hatifambi nokuona. Chii chinonzi kutenda? Chii chinonzi kutenda? Thomas ari pa 21 anoudzwa navadzidzi Jesu wamuka kuvakafa. Thomas akati handitendi mpaka randaisa zvigunwe zvangu ndikaona mavanga ekuti Kristu wadi wamuka. Tikanzi Thomas watenda nokuti wandiona. Vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona. Isu tinotenda kuti mamatumira Jesu Kristu zvaakafa nesuwo patinofa tichaonana naye tigomutswa naye. Hai papa ndo pane basa manje. Apekuti Jesu wakafa achamuka tigomuka naye. Kutenda izvozvo kune vamwe chaicha havatendi izvozvo. Ndati that's why uchizoona vanotaura mufana takanamata karizvo kana vachitaura kutotaura kuti chiiwe kutenda kwakuti chii takanamata kudhara hakuna denga. Saka zvaanoda vanonyengera vanhu vasina simba kuti hakuna denga vogadzira kamwari kwavo kavanogadzira nerivopiya vakusausai. Taita mombe pano pamusha, taita guru tichengete vanhu. Musha wese ngauri doro robikwa, doro panobikwa munokushwa wonzi muchengetwe. Vakamba vamuchengetwa nemunhu wakafa. Munhu wakafa unochengeta munhu mupenyu. Mweya utsvina. Saka Bhaibheri rinoti isusu tinofamba nokutenda. Kana yesu kufamba nokutenda kuri kuti chi Abrahama ari pa chapter 12 anonzi Abrahama ibva munyika ino uine kunyika yandichakuratidza. Hanzi Abrahama akabuda haana kubvunza kuti Mwari tonokaka paimatenda tonotyei. Abrahama akabuda akaenda akasenga akaendepi wakanga anokutenda. Nasara wakati adarika sina mwana. Sara akatenda nenguva inotawa nemwana. Sara akakutenda. Sara pakaita mwana akateya akaona mwana nokutenda. Varume vhangeri ndokutenda ma. Karasirwa nepate kutenda wakuwara. Gospel redu parinonzi kutenda. Chinonzi vhangeri is vhangeri renyasha. Gospel is the gospel of grace. Rinofana kutaura kufa kumuka kwa Jesu nekumuka ndonzi vhangeri. Ndo zvatinoparidzira munhu. Tikaparidzira munhu zvinhu zvitatizvi akatenda apinda nokuti chapter 10:17 yanga yati kutenda kune anokunzwa nokunzwa kune ane shoko raMwari. Then vanhu votenda vopinda mushoko vanotenda kuti Jesu wakafa akamuka uye achadzoka. Ndopanenyaya papa vazhinji havatendi papa. Vanoti Jesu akamuka paya idzi mudzangara ndatoachiona vasekuru vedu vachimuka haana idzi mudzangarariya. Ugare ngariwe nesu ugare patiri. Nyaya yekutenda ine nyaya. Nyaya yekutenda ine nyaya. Ine nyaya ndo yarasha vazhinji. Abrahama akabuda akaenda kunyika yakatauriwa. Haana kubvunza kuti vana vaisa pari. Vana vakaenda. Saka Bhaibheri rati hatifambi nokuona. Hatifambi nokuona asi tinofamba nokutenda. Nokuti zvinhu zvatinoona hazvigoni kurarama panyika. Nokutaura nditi chii ndiri kuti Mwari vanoti
Solomoni avakatembera anotembera wandivakira yakanaka patitemberi handigari saka ivo zvino hatichararami nokutenda pane zvinhu zvatinoona iyo temberi yaya hatichatendi kuti Kristu achagara imomo